pamberi penyu imhuri yekwaGukusho. Izvozvo imhuri yekwaGukusho yakatungamirirwa naGeorge. Nyaya yawo ndeyekuti uyai kudare tigadzise zviri kunetsa mumusha mavo. Saka waya pamberi penyu kutangamira. Timbobvisa dare kuti tizwe kuti zvinetswa ndezvipi so zvationa kuti ngakupei chiremba uyu. Pamusoro ndikati imhuri yangu yese pamusoro imambo imhuri yangu yese ndikati ndine 2 vasina kuuya vapekedzika nekusauya, asi pakati peuyu uyo ndiye mukuru woterwa naasina kuuya, uyo ndokupedzisira kuvakomana, uyo anotedza neuyu ndikungova ndokupedzisira uyo kwakusiaa kuigotweni, uyo asina kuigotweni pamusoro pana asina kuuya, uyo ndo last bonus. Saka nhau iripo ndeyekuti ava asina kuuya ari mumashure meuyu mukomana neuyu vari 2 vakomana vari kunongedza mukoma. Asina kuya mati anonzani? Emanuero anyway Farai Gukusho. Okay. Saka vari kusapesana kwakusawirirana kekuti uyu neasina kuuya vari kuti isusu tiri kuenda kumaprofita tichibata mukoma. Saka ini ndakaedza kudaidza semhuri kumusha kuti mese uyai tiite chinhu chimwe chete, kana zviita kuti tozosvika kuno kwamambo tozosvika, asi tambogara. Ndofunga uyu mukomana mudiki neasina kuuya hawana kundinzwisisa. Pakauya shoko rekuti vari kunditumira audio kuti zvemukutaura tiuye ikoko kwazvichaita. Vari kutaura kuti vakomana vari ava nemi navo vari tinokuuraya, hatigoni kuti tiuyeko, ende zvakaramba kubva zvaita saizvozvo. Saka ndakaona kuti mhuri yangu inini iyoyi mhuri iyoyi vakomana vairi ava havana kundirespekta, kuti vaba vatidaidza vanena uya vairangana nenyaya yeti kutaura kuna mukoma. Taifunga tichagara pasi, uyo akabva atyo abva andifonera kati ndikutumire audio iyi iri kutaurwa nevanenina kuti ukauyako tinodini tinokuuraya. Saka ndakaona nekuti apa pasina chichagadzisika ba, hapasina chichagadzisika. Saka nhau iripo ndeyekuti ini ndakuenda kuna nasekuru musha kwatakaroora, kuna nasekuru uyu uya papa ndokwandakaenda kati vanasekuru ndauyawo, tine nhau iri kunetsawo mumusha mangu yakadai yakafana iyoyi, tikuti tionesane pamwe chete. Takava nasekuru wakati no nhau yakafana iyoyi inoda kuti tiende kwamambo, ndokwetinoonderwa kunetsana kuti vakomana vaira vatata. Saka muri kuona tichisvika kudai. Asina kuuya ati chikonzero chei? Atata uya here kaundate ati uyo kunzwa kwandaita irini shoko richisvika kwandiri ndanzwa shoko rekuti ari kuti kurwara, asi dheti ranga ari kuisiwe, asi shoko rapakurwara. Uyu mumwe wacho asina kuuya musikana uyu, munhu anosenza kuhurumende mupurisawo, vari kuti vari kuita zveizvo simuka henyu mudi muende kutozo kuna Chiremba, then mudzoka tozoendesa mberi andedi kuseri Kwechuru kuti ndizona shombe shoko kuti anoti tasvika kuna Chiremba makwira. Chiremba ati mumusha mune mweya wemuranda akafira mumusha. Muranda iye asimudza mhepo inokonzera kuti dzimba dzevanasikana, dzimba dzevanakomana dzisamire, uyezve
nekusawirirana mudzimba ndo chakakosha kwacho naChiremba. Muri papo paita imwe mhuri yakutsikana kuti imwe isina kutsikana pafamily yavo kuti ngatiende kurimwe danho taenda kuna muponda dendera hapa taenda kuna muponda asvika akati musha menyu ndaona mune mhepo yasimuka yekuti hamusi kubatira zvinhu zvenyu pamwe chete. Baba imini hamusi kukwanisa kuunganidza mhuri yenyu muchida mhuri zvakafanana kuita kuti kana paine imwe mhuri kugara zvakanaka imwe mhuri ichitambura, asi kuti zvese zvozvo tizvigadzirise mhuri ione kugara pamwe chete kunyange kuine mhepo yemuranda yemumusha patini baba ndakuya musha menyu tigadzise kuti kana mhuri imwe neimwe kauya ichichema musha menyu bati zvakafanana usaite kuti munagara zvakanaka muchitambura baba muripo temukana kuti pinde musha menyu tigadzise pamwe chete. Pane zvandasirira zvakawedzera saka mhuri yakutsikana nematare yayo. vanounza vamanyatsoona kuti uyu sinzimaenda kuini ndichidaidayisa baba kuona kwandaita shibva midare yekutanga ndaona pasina pandapokana tichizoenda kudare rechipiri ndaona kuti paine mweya wangu mweya wataurike papo kuti mweya uyu zvinenge zvandofanana nekudare rekutanga kuti mweya uyu kubva mukati medzidza rangu. Saka mweya uyu kubva mukati medzidza rangu imisa baba idzonai mwoyo wenyu mounganidza mhuri yenyu sezikungoitwawo nedzimwe hama dzeiitwa kuti zvangu ndovorasirwa kudai dai. Saka nini ngoitwa zvemusha wenyu mounganidza mhuri yenyu mobatadza mhuri yenyu. Saka inini handakupokana napo ndenge tiri kuedza panyaya yekuti timondibatsirawo mambo pamusoro pemhuri yangu iyoyi kuti dai kurikokuti ndafuka ndabhotaura pakutanga ndichiti ndakambovadaidza kwemhuri ukapinda mweya wekuti ndinokuponda usadai Vana kuwa kuti hapana chinhu chakafana chipindazve pane izvozvi kuti ndinoda kuti nini mhuri yangu shuwa zvataurwa izvi kuti vamwe vana ava vasikana havana dzimba zvikudai ndo zviripo zvatayatokotenderi kuti vanojaizaizva zvakaita asi ndai toda kuedza nekuti ndinoda kuti mhuri ibatane, mhuri tiite chinhu chimwe chete, mhuri izive kuti baba vari kuti mai vari kuti. Ndingandikumbirawo kuti kana ndadaidza mhuri yangu iyi yoziva kuti baba vari kudaidzwawo kuti tigwadzirise nekuti dambudziko ripo nezvigere kuti uyu mukomana wandati ari kurwara inazvaedza kusumborwara pa ndio vakatanga nyaya dzacho inhave kusandirespect kuti kune matara uyowo mukomana uyu mudiki ndowadati wakomana wawaini ndo vakane nyaya dzawo dzakasvananza kana tichitaura nonongedza kudai hapana respect. Ini ndakaroora inini mumwe mudzimai wechipiri mumwe mudzimai vandakaroora ndo mudzimai wangu uyu ari panapa ari uyu akagara pasukoyo nemudzimai wangu ndakaroora mumwe mudzimai iyi ndikaita mwana naye mwana iye akagofa mwana iye akafa mwana iye afa ndakaroora kuti kana nhasi zviro zvakangondibata gundu rangu rangondibata kuti vana ava vanouya vachiita nzira idzodzo pamusha wangu sibaba wawe iye mukomana iyeyi futi iyeyi asina kuuya iri neiri wakavenza kuti wada kutokuponda munhu parufu rwemwana iye zvakandirwadza zvikanhasi mwana wangu kundirwadza kuti papa wana hawakungondirespect. Saka ndari kukumbirawo kuti dai wana ava pandinoda kuti ndiwaunganidze wandinzwisise kuti baba vari kuti uyai kuno wouya wese kubva pane mukuru wouya wese pasina mwana upokana kuti vari kuti ndikuedza kuti dai vana vandinzwisisa tigadzire mweya uri mumusha uri kuitika mukati medzidza rangu ine hana kuramba ini zvedu zvinogona kuitika kuti kuna mababa kuna makoma vanogona nguva ine zvavari kuita ende kana vakasendedzwa mukati medzidza redu handa munhu andakambona aneba ina kuti ane mwana akatotimba ichenda ndaonerwa chaizvozvo handa kuti ane mwana akatoita kuti ane akaroorwa nemuda mukwama hakuna. Saka ndinozvona nembama kuti ndizvozvo saka ndandira kuedza kuti zvatadzwa iko kuno kuzvatadzwa kuno kwamambo kuno dai kuti vana vandinzwisisa taita chinhu chimwe chete
ndisani nemwe mweya kuti uyu mwana akanaka uyu akaipa wouya toita dare rimwe chete tomba chipi tikaombe chekuti tikagona kutora here iwo wationerawo wauye mukati memusha wangu zviro zvedu tega tiri sikireti zviro zvedu tega saka ndiri kukumbira kuti dai kuti handiti kuti vana havangandinzwisiri kuti wauyese mavere vangoda kuti madai wangaitwa pano izvi ndaona mumwe wacho haana kuuya mumwe watora mastatement hatina kukwana pana vaona vangu 16 but nyaya yekuzoti kuti vanokungoti baba vari kuti ndiri kukumbirawo ipapo handifungi kuti nemamwe mashoko endika unotaura hangu pamusoro kutaurwa mchinda hanzi umwe wako haana kuuya chikonzero ndecheni unochokwadi zvangu hatina kukomuniketa zvangu ifuziva kuti chichakonzesa basa waenda kumatare aya unoti chiina ya kumatare zvazofarira hangu zvazotaurwa vatazopedzisa kuenda wataura vachiti baba nezvamuri kugeza muchiita kuti vana gare upenyu hwakanaka vamwe vachitambura ava ndobva vanzi nezvamuri kugezawo kuti zvei zvikunakire zvavamwe zvikushatire saka zvandiri kutofarira zvokuti sekutaurwa zvaita kuti chiremba wacho kana uchikwanisa kupinda mumusha saizvozvo wapinde mumusha zvigadziso zviperi tisungurirane pamwoyo tisarambe tingonekufungirana kuti ngadai ngadai kana paine zviripo zvakaitika zvibva zvagadziriswa zvibva zvangopera inoti ndimi watete inoyananisa ainda parira yakadaita pamunhu nekuti paita kuti tisangane pamuchiite kusangana pamuchiite baba namai vacho pamuchiite nemhuri yese pamuchiite zvanga zviri kuita zvokuti zvinhu zvanga zvitotitambudza pakuti kana pakange papiwa muchikwano tichasangana sei kana amai akanzi wako mababa wafa kana ana ashaika tichachema sei amai ashaika ivo vanhu vanyika kusangana kuti asi chimwe chandifadza patanzi endai kuseri kwechikomo kuseri kwechikomo kwatoti ndawana zvinhu zvandasingambozivi taitoona chidzidzo chandawana ipapo chekuti mumusha umunzi mune mweya wedzenguni mune mweya wendume akatsakatirika mumusha saka murume uyu ndiye anenge anonzi anoda kunge aichiwana mudzimai ende ndiye ari kuita kuti tisange tichiwirirana mukati memhuri kwetanga kwataenda kwechipiri tasangana kuti zvimwe chete taurwa zvimwe chete zvakafanana izvozvo handinotendera zvatasangana nazvo asi chikumbiro changu ndechekuti hanzvadzi dzangu ikidzi ngadzive nerespect mukuru wangaita rekundi ngava respect mukuru wega vari right wavape respect ende hanzvadzi dzangu dzese nevanina wangu tinofanira kunge tichiti kana baba akataura voisi kuti wauye kumusha kubva pazuva renhasi wakati wauye kumusha tigadzise zvakati chandanga chikumbiro kuwana wamai wangu kuti titee rutaura ravo kuti mweya uyu unity tikaita unity tinobudirira but divide handiti munoenda kuchechi handizvo handizvozikudza baba wako namai wako kuti mazuva ako awande wedza muroi baba wako anga ari muroi mai wako muroi imbavha ichi respect baba wako namai wako kuti mazuva ako adi kuwanda kwavo kuwanda kwenhamo here kana kuwanda kwerugare saka kana uchitukana nababa uri kutsvaga rugare here kana kuti uri kutsvaga matambudziko saka unogozofuma sei iwe uchitukana nababa pasina pangakatukana nababa hanzi kunababa kuti unondibva wandinongedzerana pauri kuti wakanongedzerwa sekuvaungaunga watoripo parufi ipapo pauri kuti pasokanongedzera muningine paakashaika ifo asati ashaika akatorwa nemuzvikuru mwana vanozvizviurarino ndovaamuesakupatara saka pakabuda mashoko ekuti papa wakati mwana uyu akafa haizi losi mwana ndinawo wakakwana saka mashoko akabuda parufu mashoko
then pabuda mashoko ya baba wacho wakataura kunani mashoko iya wakataura zvikuru nemamwe mashoko akazonga achibudawo futi parwizi ipapo pawarora ivo baba wacho futi vakazotaura futi parwizi ipapo vachiti masitaenda kumacherera pasi pemuhachi takatomboitaura futi nyaya yose kuri wangu vari tumai baba wana kana kutombozviramba nhasi ndokuva wakazozviramba asi sekuru vari tumai asi dai wakazviita handiti kuseri kwechuru zvikadai zvaoneka kuti baba imi muri kuteerera chii pasi pemuhachi ndokubasa ranaChiremba paine uchereketwa iwo wangadai vanaChiremba wazviburitsa kuti aiwa baba nekuti vanaChiremba hawandisi vangu wataura kuti right zvakati baba imi makacherera mazita pasi pemuhacha endai munodii but mwoyo wataura kuti sunungurai kuti vana mwoyo usununguke but voona kuti unogosununguka sei kana muchiwarwisa wozi baba kuti wasuke mwoyo ka hunge iwe mwana uchidii uchiwarwisa ukawarwisa hambo mwoyo wavo wanotosunga ende makomborero hauyi kwauri izvo zvakatotaurwa kubva pasi chigare chaiko kuti baba wako kana dei iri mbavha wari muroyi wari shi ndiwo baba wakadii unotofa uchitowasaputa kuti ai kubongwa wasiri chi muroyi handiti iwe uchiziva hako kuti chi haufambi uchirova pembera kuti aiwa ndi baba wangu muroyi dai wakanga wari muroyi wakakudya uri mwana muduku woti iwe wakura kuita zvese zvawaita izvi woti baba wangu mai wangu muroyi zvinoita here iwe wakakukudza havasi muroyi ndo zvazvinenge zvichireva because dai uri muroyi wakakudya kauri mwana muduku so zvatinoita vanhu zvinopa makomborero kana kushaisa makomborero kurwisana nababa mubereki haarwiswi nekuti ndiye anopa mablessings kana kutora kunyunyuta kwaari kuita iwe unozofamba uchinyeperwa kuti aiwa akatocherera zita rako pasi pemuhacha kunyunyuta kwaari kutoita ikoko ndo kucherera kwaari kutoita chi hausumuki so tounza chiremba upi otoendesa kuti andoite basa ndakatikumbira handikugana kufungwa chavamwe ndakatikumbira wekutanga sani toti ouya umbobata basa renyu mumusha menyu atanoda chii since vangu watongosina kugutsikana sachiremba anozosvika pastage zvemaka kuti tati zvinotaura kugutsikana ngatovape mukana wekuona achiripo aenda ndirakutarisa kuti tarisa kuti achiripo zvinozooti unoita dareti makomborero haumboaonba endaiwa kuti simukandoenzana nababa wako nekuti awa vana babawo maold school zvaari maold school asiyana nemimi makunzi vana deti zvasiyana shaka iwe kana ukataura ukanyarara unobvei vangabuda sinameva mutogonoita zvomufonera umufonera ungamufonera kunzi kuti anoda chiitisazoe umufonere maita basa ndadzidzawo amaita basa mambo sorry hakuna kwaunoenda ungaende kupi ugondosvitsvaga mushonga upi ugondoromba kana zvikwambo zvacho zvashishana nekuti mudzimu wechiri uri mudendere dendere ndibaba wako ndimai wako ungandope zvinoita vanhu mablessing vachindopa kumapriest nekumaprofita nekuwechechi mapastors vechechi
muchindopayo chegumi ugope chegumi iyo mira ndikuvhurire imwe ndakatumirwa neumwe ndikaiona achishumaira murume achishumaira menoti ndinoiona here ari kutaura kuti ungagoite ukandope taisi ugope taisi asi usingaoni mubereki wako hapana zvauri kuita hapana zvaari kuita ngoti ndokuti ndirezgera parwega pamwe ndingango shumaira ita kuti hazvina zvakunokuendesa it was a good message itaura kunero wafanawo kuti halo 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 mushe ndiani ndiani saka mbamenyi muti 3 boys 3 girls usikana zvichitatarwa mupurisa mushe maibo mushe mira ndokubataika I think about an hour ndapedza koti ndiri pakoti